Madoko mabuja tauya ano nadzo manhokodzo zuva ro12 mwedzi uno waNdira. Nyasi waMwonzora wagoita mureketo wawo uko watoriwe nhau anakadzitape wachireketa iwo kuti bato rawo roMDC ndiro rino mvumo basi yokuseenzesa zita rokuti MDC musarudzo. Ipapa zvanga zvaburika kuti nozuro uno wagonyora tsamba kuzeki inotungambidza sarudzo kuti ivo vegani ndo vanofanira kuseenzesa zita rokuti MDC Alliance. Heno mabi angu kuti zvichambotekaira sei ticharamba takalinga, asi ivo vanofanira kuziva kuti pakabuda kunyange ana voshumeni Ncube zita rokuti MDC rakaramba richindotekeshera richindowanda. Ana Jobosikara wakaitawo rawo, asi zviribe akati ndini muridzi wezita rokuti MDC. Ticharinga kuchawira tsvimbonodohwe wamadhuku noNCA yawo wagoti iwo nyaya yekuita sarudzo dzokutsiwa vanhu irikuda kuitiwa mumwedzi wakurume kwai kutambisa mari inonguwa. Heno kuti zvokutambisa mari inonguwa wanga waribe kuzviziva cherepo wagotora motika yagopuwa naMnangagwa kuPoland. Heno mabi angu peno wari kureketa zvisvinu ticharamba takaringa iko zvinoperera. Hurumende yagoti iyo ichaenderera mberi nokupaza zvinhu zviri kuvakiwa navanhu vanotengesa mumugwagwa nokuti vari kuzvidaba. Vari kureketa iwo kuti kupwanya kwavo kwavari kuda kuita ndokutoita kuti guta riite zvisvinu riningisike zvakanaka. Ide mabi yangu heno kuti nhamo yedu ichapera chere ticharamba takaringa iko zvinoperera, asi zvinoramba zvichindohwadza. Sangano rovarairidzi wokumaruzevha roArtus ragoita zvokuratidzira nyasi pamuzinda wonasa zvagoita kuti vakubiwe nemapurisa nomhonya. Izvezvi kuno vazhinji wavo vasungiwa, vamwe vakakubiwa zvokutokuwara chaizvo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Magwita anoira kodzero dzevanhu atenga asvikako, nokuti kuno mumwe wakadzitape anga ari kuita basa rache anga abatanidzirwawo pokare nomapurisa pakusungiwapo. Tinondotenda kuti atakanurwa aburitsiwa. Bai wachuchisi wenyika weNPA wagotiwo vanhu vairiwo ZANU-PF vanga vakapamba zvimbuzi zvokumbare vachibhadharisa vanhu mari zvisiri pamutemo, izvo zvimbuzi zvichifanira zviri mahara. Waribe mhosva wandoreka kuvaipa mhosva yavanga vari kuenda nayo pamberi pemandare wedzimhosva. Paribe zvikonzero zvagopuwa kuti sei waita izvi. Iri zvakatooma mabi angu. Takaringira kuti kana wabatiwa vanhuwo aiwa zviri pachena kaizvi kunge mabviombudzi wanofanira kubva wandoisiwa mumajere, ndokureketa kuti mutemo unenge uchisenza. Asi zvazvaita izvi aiwa zvakutotisiya tinokukwena kubvunza kuti kohokonai zviri kudandi. waMwonzora wabenhutsa hamutendi Kombai kuGweru kuti aite ndiye mutungamiriri weguta reGweru. Akanga ambodzingiwa noMDC Alliance nonyaya yokuita zvechimanyambudu pabodzi nokusatekaidza basa zvino mukanzuri weGweru iyo. Mabi angu unosaya kuti kohokonai wakuitawo kudandi kuramba wachindobenhutsa manyara anenge ataiwa novamwe. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere. Mambo Musarurwa wokuChivhu kwai aendesiwa kumatare wedzimhosva kuChivhuko nonyaya yekuti aida kubhinya pwere mubvana nemakore 14. Mambo zviri kureketiwazvo zvinotoita kunyadzisa chaiko. Tinoimba kuti wachabatiwa nemhosva kana wainayo wagoendesiwe mujere, uye kuitiwa zvokuti ndimambo wanotongiwa baa nomhosva. Sangano rakazvimira rega roCrisis in Zimbabwe Coalition kwai raita sarudzo dzomutungamiri mutsva wakabva waisa Peter Mutasa uyo akabva kuZCTU makuno yano. Tinomushuvira kusenza tusvinu, ticharamba takaringa kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapo zvawachagoita. Bhangi ronyika raita kusekesa vanhu nyasi apo ragoburika ari kureketa iro kuti raakuita zvokuferefeta zvikoro pabodzipo nevanotengesa nezvitoro zvinotengesa mishonga pabodzipo nevamwe nonyaya yokuti vari kuseenzesa mari
wachigoreketa kuti mari yonyika iribe simba. Mabi yangu unosaya kuti kohukonai kana dziri mbavha dzamunenge mabata kuti dziri kuita zvinoba munondodzisunga chinyararire uye kutanga mari dzahuye kuti taakuuya kusungai zvinobatsirei iyo vanhu vachiramba vachindoita mutsepwede. Heno mabi yangu tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwagwarashiwa vanhu vanosvika 14 nomwoto mumugwagwa apo kombi yavanga vari mairi yadamburana noimwe motika hombe. Zvahwadza mabi yangu, kwai kwapona vanhu vanomwe basi asi wapfawo wabva watoita kutsva zvokuti pari vaakuzikana kuti imbananichi kana kuti mbani chaiwo zvakatooma. KuRusaka kuZambia kwai mutungamiriri weguta reikweyo anogona kundopinziwa mushishi nonyaya yekureketa kwache kuti ada kuenda kobisa vanhu vari kutengesa mumugwagwa yomuguta guru muRusakamo, achireketa iye kuti vanhu vazhinji vari kutengesamo vanhu vekuZimbabwe. Saka ada kutoti aende kuwaburitsa chaiko akabatana nevanoita zvokuona vanhu vari kupinda nokubuda munyika. Heno mabi yangu kuti zvichapera sei? Idi hwendo huno zvingangonyangaritsa kuvanhu vekwedu kana variwo wakazaramo vari kutengesa. North Korea kwai yagoita zvokuongorora kuti iedze kuona masimba ayo ohondo kuti akamira sei, wakabva waisa rimwe bhambu kuita kuti waone kuti rinoputika zvisvinu chere zvakatooma nyasi. Heno mabi yangu tinondoimba kuti panoita hondo huru. Nyasi kwaita zvinhu zvinonyadzisa kumutambo weAFCON apo mumwe muridza pembe anga ari kuita zvinhu zviribe kana akamboona pasi rese. Ambomisa mutambo ngori kutambiwa Mali noTunisia uri usati wapera, panga pachine maminitsi 5 chaiwo. Vanhu vekuTunisia wakabva wapopota bva achiti wabenhuke, wachindobenhuka achibva ati taakupedza mutambo pokare hwii kumirira kuti nguva dzikwane pabodzibone kuisa nguva yekuti wangu wachimbomira. Heno kuti zvinombotekaira sei apa chazoonetsa kwai musavira wedu wopaZambia pa. Idi mabi yangu ndati ndazviona baini zvaitika nyasi izvi. Heno kuti zvichapera sei? Iwo mutambo iwoyo Mari yakunda Tunisia nochibodzwa chibodzi kwa0. Djokovic kwai agobvuma kuti akaita zvokunyepa paaigonyora matsamba ache ekuti agopuwe vhiza rekuenda kuAustralia ko. Mabi yangu heno kuti zvichapera sei? Asi zvinogona kundomunyangarira akabisiwa zvokutadza kubenhuka kuAustralia ko makore mazhinji anoteera. Ticharamba takaringa hedu kwazvinoperera. Tiri ipapo panyasi tadipfama. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.